Porridge,
ndakabva pano pandiri ndakanyoresa kuti Signor Jackson Chinembiri. Zvinemi munofunga kuti Signor ari ega, Jackson Chinembiri ari ega, kwete. Zvinhu ndezvimwe chete, izita randakaisa mazita matatu richishanda pandiri munhu mumwe chete. Ine handina charati ndaona. Ndakazotarira mugirazi nezuro ndikaona kuti ndaakubuda imvi dzokuchena. Saka vanhu vachinditi ndakafa, saka ndichachembera iya inonzi old man, zvichaita kuti ndiuye white hair bvudzi chena rokukura, nokuti vaichudzira kuti ndakafa, saka handisati ndafa. Iri rakanga riri zuva rechina. Ndakafuma ndoenda zvangu kwaFata. Ndakasangana naFata pabiriji. Ivo vaiva neshamwari yavo, ndokubva vanditora kuenda kushamwari yavo yaifarirawo zvemimhanzi. Ndopatakagara zvedu pabharanda, ndokutibva ndakumuimbira shamwari. Ndakaona vese vese vonyemwerera, baba ndisungewo. Dzakadambuka, baba ndisungewo. Vakafungwa. Kufara haikona kuti mwana womunhu waberekwa woita munhu wehasha, kwete. Hakuna musha unovakwa nedzivo vanhu vachirwa havavake chinhu, asi kusekererana ndo vanopana mazano. Saka tichiita zvinhu zvokuimba, chakaipa tinochiimba, chakanaka tinochiimba, kuparidza kwese kuti zvinhu zvive zvakanaka. Ndakazosangana nabrother Frank, vakutotora marekodi manje vachibetserawo smiling kana kunyemwerera chaiko nokuti zvaivapo. Isungewo ndisunge, isungewo ndisunge, baba ndisungewo. Dzakadambuka, baba ndisungewo, semusana. Ndakuda kuenda zvino, nguva yokuzorora yoda kuzokwana. Oh,